Hi guys, hello guys, how are you guys? Hello guys, how are you guys? Alright guys, muri say guys, hi life ndanguri ndati ndichaita ndichingoti ndichaita ndatichirega nditoita live iyoyi izvozvizvi because handizowani time yekuti ndiite nezve live iyoyi handizowani time yekuti ndiite nezve live iyoyi yasikana. Ndambotaura makuseni ndikati guys, pane zvinhu zviri kuitika kunze uku zvakawanda zviri kuitika guys. Hanzi kune vanhu vakareceiva mamessages pamafoni avo anditika ekunzi musabhadhare mapolisi enyu nekuti kambani iri kuvharwa handitika. Saka vanhu vakawanda were actually confused kuteta sei vanhu vakawanda vamwe vazhinjiwo vakangoti ako zviri kufamba sei, vamwe vakabvumwa vaibvunza but ndasati ndapiwa information yakadaro. Musati guys kana zvinhu zvakadaro zvikatanga kutaurika unopiwawo information semunhu anoshanda nevanhu kuti udzaiwo vanhu zvakadai but ndandisina information yatadi chichikuitika. Bidiwe guys, kuno kwatiri kuri kutyisa kunoku guys, kuri kuita manhingikira aya muri kuziva takataura aya, especially kurodi kwandiri kutoenda ikoko ndikwanga kaungana sandoshati chichikuitika zvapane traffic yakawanda kudai. What's going on? Vhurire iwo. Thank you. Ndokubva saka zviri kuitika ndezvokuti kune munhu akanga ari competitor antika. Pana one from what I've heard, pane somebody akamboshanda kuzororo antika akanga ari shareholder anditi for some time and then akabva abuda antika abuda akatanga yake inonzi funeral service. Saka semunhu akanga ari shareholder wo ndofunga akanga inewo to access kune mamwe manumbers kana kuti kune database reumwe munhu something like that, handizizve data protection ishi. Saka ndiye anga ari kusendera vanhu mamessages guys, achisenda mamessages kuvanhu kuti musabhadhare musadai mongosa zvebusiness. Ndozvanga zviri kuitika anditi. Saka ndakatozobatwa nevekambani zvachi tokumbira kuti muudze vanhu please itai live handimaona but atime yacho vakandibata ndasasa kwanisa kuti ndidini ndiudze vanhu kuti ndozviri kuitika but nangoti muzive kana uine polisi yako yezororo yauinayo please bhadharai polisi dzenyu. There's nothing, hapana chiri kuitika going on kuzororo, hapana chiri kuitika kana kuti kudini. Keep on paying your policy zvakanaka sezvairi andika. Ingobhadhara policy yako semubhadhara wanga uchingoita every day. Hapana chani chakaipa ndechekuti uzoti kwanzi ndarega kubhadhara 2 months 3 months ukarega kubhadhara 90 days guys inolapsa. Animona ukarega kubhadhara 90 days inolapsa. Ani muri kunzwa. Saka make sure kuti muri kubhadhara mapolisi enyu. Ukaona kuti ndakabatikana iko zvino ndikurwara handakwanisa kubhadhara policy apa anditi mwedzi unouya enda unobhadhara. Ani muri kuona mwedzi unouya enda unobhadhara policy yako. Mwedzi unouya enda unobhadhara policy yako. Hai my guru muri sei enda unobhadhara policy yako anditi. Zororo Pumulani iriko kuno ku UK antika. If you want to join it here, kana uchida kujoina ku Germany, it's international antika right now. Kwa unoda iwewe antika, kwa unoda iwewe uri kunjumbe kwa vanhu izvo right now vatori kuto repatriate another body kubva kuno ku UK kwenda kuchegutu pana somebody else akashakira kunoku animona varuto repatriate body kwenda kuchegutu antika. So ma services are all over zvakanaka, unoenda kumusha zvakanaka woenda kumba anditi. Asi pane imwe pamwe pari kuconfuseka panofa kuti tive honest guys. Suicide anditika please, nyaya dzesuicide haibhadharwi. Suicide haibhadharwi guys, suicide haibhadharwi. Animukona suicide haibhadharwi. Suicide haibhadharwi. Saka kana munhu achinga afa zvozodai avari kuti kwanze screenshot muda kunopani ndai munompa torai munompa matiti chastora chikota zina ndibasa rese izvozvo ndai munompa aindise kwanda kuindisa. Ndai munompa
Saka suicide guys kana ukafa kana tukafirwa nemurume wako nesuicide guys avabhadhari. Avabhadhari. Anditi avabhadhari. Ndine hands free. Ndakaisa bluetooth. Ndine hands free. Ndakaisa bluetooth. Saka indai moripota. Saka guys anditika ndizana ndida kuti ndikuudze izvozvo. Ndangoti ndikuudze ipapo mugare makaziva. Anditika ndati ndikuudze ipapo mugare makaziva. Anditi maona. And especially panyaya yekuti ndatokumbirwa kuti ndiche live yo izvo kutodaro. Saka ndangoti ndikuudze kuti please hakuna marumas ari kutaurika, hakuna. Itai kuti munhingirire. Mubhadhare mapolisi enyu. Bhadharai mapolisi enyu guys. Pay your policies. Anditika pay your policies. Pay your policies. Please pay your policies. Ndonya yangu mbenda ndinayo yandakokudza. Saka guys tozo batana andika munhu akazviuraya they don't cover because they don't encourage suicide. Saka munhu kana akazviuraya they don't pay. Atidi kunyeperana. Mara kweni ngejwe nisiti saka musazviuraye. Musazviuraye yenyu kuti kwanzi munhu anozokavhiwa anozodini kwazviuraya avakafi. Namona. Saka guys yeah. Totaura later, we'll talk later guys. We'll talk later. Gani mboenda kunoona shamwari yangu. Totaura time. Bye bye.